takaenda ku-inspection na Melody na Nora Maradza. Pana paper right? No, espaço mais. Takaenda pa-inspection panhaurwa yana Melody naMaradza pakunetsana kwavanga vachiita panyaya dzeimba, kufa kwaita murume waMelody, vachizosara vana naMelody. Vari kati pamba Melody anofanira kugara aripo, asi anofanira kuwana pake pekuwaka. Saka dari katituma kuti tinopa Melody pake pausara vari pavo. Takaita saizvozvo, pane tumakondiwa turipo hatudiki diki. Ndingangoti kamunda kacho kese it's about 0.3 0.4, hapana kamunda kakakura. Pane tumakondiwa tutatu turipo. Saka takakwanisa kutaura nawo wese tikapa Melody kakondiwa kamwe kekugara, ngekuti anofanira kuwaka. Avo tikawasiyawo vari kumba nekamune tumakondiwa tuviri. Tichinge tati Melody anofanira kugara pamba ipapo kusvikira azowakawo pastendi pake ipo petakamupa, tikawirirana tikabvunzana saizvozvo. Makabvunzirana here? Makabvunzirana? Handina kubvunzirana nazvo nekuti papaine laini yemagetsi nelaini yezino pakati. Bindu racho randakabvira plus matumiro acho amakaita mapurisa ine handisi kushora, vakatipinza inini newana. Mukoma Oliver ndiye akabvunza wana kuti panogutsikana kuti mai wenyu mupowo mainini wenyu ndepapi, wandinongedzera kuti ukoko kakondiwa karukwa pane negomba remabrizhidhini. Zvobva zvati zvaitwa saizvozvozvo pandakomburena, pawakabuda ukangoti wese it's okay, pawatopiwa paright, hapana kana chakashata. Pandapakomburena bva pangonzi uyu mukoma Everson vauti madiki wapa mukoma Oliver vausvika vachiti aiwa waakudhuze nekumba kwangu. Kuzosara zvadaro hatinozombogasana zvakanaka bachangamira. Ndakabva ndatodzinga uziva ufanira kugara pano panoti mapurisa kuya kwatoita hauna, ende mukoma onini kosi vatotiudza kuti hauna, takatosika ikoko. Ndo zvawakataura. Kudzimara ndatoona kuti life yandiri kurarama panapa haichaitiba, heta ndiri nhangu ndisuduruke. Ndo pandakati ndadotora madhakisi angu uimeki bheti abva amhanya kundivharira muchikweri. Bheti bharowa mai wangu kunze kwabva waenda kumapurisa, wamhanya mapurisa kuti nini ndiri ndawarwa ndari kuita zviviolent. Musemande tiri kutoenda mangwana tiri kuenda kukoti kwenyaya iyoyo. Kutaura chokwadi changamire vana hawasvika mbundoona kuti ndigare ipapa. Saka ndaona kuti nhanina life bapamba ipapapo, regai ndidi nhangu ndisuduruke. Mufika nazo tongo wachangamire ega, inini ngawasazondichajawo. Kana uzoti auye titaurirane, ndabuda mazviri changamire. Noti zvinorebesa noti zvamunoronga imimi wanozviramba. Saka ndigoni bachangamire kuti ndambe ndingouya padare panapa ndichimira pamberi pedare rini, handichagona hangu kuti ndigare papapo ndinondotsvaka hangu pekugara. Zvandakaita hangu mumusha mawo aiwa hazvina chakaipamba, hapana kana chakashata. Mwari ndiwo wachatonga sekutonga kwawo. Ndiwo mwana wangu changu. Hapana nhasi mai wavo wachindoripo paumba ipapo. Right.
pamba pakamira sei? Makati agare kuti komunhu zvese zvaana kuzvigwisa takawinda tikatoti kumelodi anofana akutogara vaigara irambaaefectika ndekutara izvozvi asi kugara pamba akadzingwa pamberi pavo zvazosara zvichiitika tabva asi pakubva petava tiripo nawo wese takawirirana tikati melodi uri kugara pamba ipo pavo kusvikira azovaka pake zvaakuta kuti pane gomba pane paipi yezinwa pane tambo dzemagetsi tiripo pazvinokutaura asi makaiona here iripo iri kumba yachizi hatina kuiona basi laini remagetsi riri mubhaundari harisi muwaya harisi mumunda ini ndine baba wewana nyandisipoka kugara sekubasa ndinoita zvekutekani nditemusowo pale maitiro awakaita ivo mainina Silas Mandela zvakaitika ngezvekuti ndakasvikawo zvizi chinyi inini handisipoka pakauya nhumwe dzamambo idzi webva wasvika wakati no isusu zvetakuita apa takushaya chinyi dzimba idzi hanombodzini baba mukadzi wangu zvaari kutaura zvezvi ndini nemukoma disist wakashayika ndini ndakasara pawana futi inini hanombodzini baba vaibaba nyaya iripo ndeyekuti makainzwa here nyaya yekuti pana vharirwa muchikwere pana roho what was the reason? The reason yanga iri kuti wangu wapinda kuenda kumadhaksi madhaksi ani amukoma nemhuri yanga mukoma wenyu akafa rini? aiwa pangoti tasobatana zvichako aiwa izwaika munotondipa imwe mafungiro manje apotaurikaniteo kuti munhu apinda mumadhaksi ka motapinda mumadhaksi yenyu emukoma wenyu mukoma wenyu akafa izwaizve handiri muri kuona changamireka ndikuda kutaura kuedza kutaura kuti tibatana ndati mukadzi uyu akarohwa ati ndakarohwa ndapinda mudanga hana kurohwa madhaksi angu ipopo niuramba hana urohwa mamuri handisipo asi kuzwani garai pasi mani waste my time garai pasi don't waste my time. I don't want people who come in to waste my time. And what time was this? We think I'm trying to you are not there. You are not there. You were not there. yes, You were not there. yes. So the people on board were the way should you feel it? I want to know because I want to do them. Uramba chiko zo unakaroho usiku. Saka choramba chi. Urambe saka futi usandikutaura wautauri zvausingazivi and wangosipo munhu akarohwa usipo then you want to say you want to defend kuti akarohwa. What do you mean? Kuti ndati vanhu varipo ava ngavataure wakaita nyaya yavo because the accused is not you. The accused varipo ava handiti imi mitaurai uyu munhu akupa accusation yekuti makarohwa mai vake imini mukamuvharira muchikwero. Is that true? That is that true? So Chintra, what happened? Next Monday. Last week. Melody namai vakauya vatango kupupura mabhera omunhu atinotaura navo vari kupfuura iswe havana kupedza vauya chitatu vatangorongedza zvinhu zvavo mumba atinotaura navo havana kupedza vauya musi wechina makuseni zvekuma5 vatangotora zvinhu zvavo mumba hatizivi kuti vakapedzera orongedza kana kuti havana vavanopedzisa magwera avo wapedza zvekuma3 vakazouya kuma7 zveusiku bheti yaitobuda mumba atibva tasisinoiti pane munhu ari pachikwere tinoti munhu ari pachikwere kuita seinga ndichitobika panguva dzacho tinati munhu ari pachikwere kuita sezvikasa pane munhu ari pachikwere sandatora foni yangu elaiti pandabuda pendamira padhoga ndatangoti ko ndiani ari pachikwere nguva dzino
ndichifamba ndichienda Chikwere. Ndikati konhaini amudayire here nguva dzino imbavheri kuda kubera. Saka pendakasvika paChikwere mai vake ndiwangu wakamira Melody ipapo anokuziva kanga ati muChikwere. Saka pendakasvika ndichiti konhaini ndimi here mbuya ndo pakatendeuka bhatina ndichikutsvaga vandibata pauro mai vake Melody andibata pauro pendati ko mudoita sei saka bheti akaura donini vasvika Melody ndo pakabuda Melody wakaitana nabheti bheti bvapunyukawo ndo pakauya Melody vandibata maoko uyu mama wake wanga akabata paura hati vanondiruma pachesa tikatokurai hatityi jeri isusu ende tinokupikirayo tinogara mujeri hatityi jeri. Saka pane chimwe chinhu chichakaunzwa paumba pamazo enyaradzo wachibva wandiwisira ipapa pandatokuzvuka musana watangondibvisa paya wandikwata kuti pagumba nerimwe racho iri gumbo rekwaleft ndo rakatotone chiwanga izvozvo watirwiso daro. Panewo munhu akazotangosvika paumbapo ndiye akazowakatanura wakagara mai anga akangobata huro mai anga ari uku kuchest mukunda wake ari kumakumbo ndiye akawakatanura vanhu vatiko chii tikazina ndichinotora madhadha angu ini ndavapara vadotora madhadha angu ndikatika mama tinotora madhadha ko madii kutaura tinotora madhadha ndei zvakanaka. Why is she supposed to report to you? Ari pamba pake autora zvinhu zvake. Why is she supposed to report to you? Ndovunza question. That's a simple question. Why is she supposed to report to you? Kana ari pamba pake autora magadha ake muchikwere chake. Anditi why is she supposed to report to you? Panguva idzodzo vanotonongwa chidoko ini ndaitoti imbavha ndakatoti Let's try to be fair to everyone. Let's try to be fair to everyone. And you can't waste that way that anyway. It's not to my one. For zvinhu zvamuda kunyepera moyo munhu zvinhu zvamuri kuziva zvamuri kuita. Zvinhu zvamuri kuziva zvamuri kuita. And you come here and try to lie. It's very mira ndikutaura. Musikana, I'm aware of everything. I'm aware of everything. I am aware of everything. Every move that you're making, I'm aware. I'm aware of every move that you are making. I'm aware. I don't give a decision and sleep. I follow up on those decisions. I don't give a decision and sleep. I follow up on those decisions to make sure to what imimba makauya pambapa handisi makauya pambapa mukasvika paine imba paine chikwere muine madhadha muine huku paine chibage handisi hamuna kusvika zviri kwei mambomirai mamboemi ndachitsvaka chakacheka kuri iwe wangori kwani wakangori chakacheka mai namaini ndaitovabatsirana ndechawo zvavo. Don't try to be difficult for nothing. Don't try to be difficult for nothing. Wakadyara chibage chavo uripo ndechani ndechake chinomutadza kuti chibage icho atore chii. Alright, chikwere ndechani. Don't say baba. Baba wako angane mukadzi. Muramba murindidzosa. You know what? Muramba murindidzosa kunwa ndakafa. Bed nozokundibhowa izvo. Murunzwa? You can't control muntu aneza baba wenyu. Chababa. What do you mean? Mune madhadha ari mudangomo. Muri ndiya baba. What do you mean? Baba angaine mukadzi wake, mukadzi angaita, baba angaita zvinhu zvake nemukadzi wake. Anditi pamakauya uchidzoka kubva murume wako akaine madhadha here. Wakaine madhadha here? Mai yako zvakanga kweka akasiya madhadha? Ndati mai yako akasiya madhadha here? Achichengetwa nani? Achichengetwa nani? Achichengetwa nani? Wakasema ini na wangu wasatu wafa. Wasikana. Munoza takakudyira itsitsi. Takakudyira itsitsi dzekuti hamuna pekugara. And we tried to accommodate you pambapa. But pamutemo chaipo hamuna nzvimbo pambapa. Pane mukadzi wababa aripo. And you are above 18. You should have supposed to look after yourself. But takakudyira itsitsi kuti no. Muri vana vamufi. Handiti
you benefit from chinhu chababa wenyu. Andi tigarewo pasi mugare zvakanaka nemukadzi wababa aripo. But it seems all the moves that you want to make, please not make sure kuti atobve abve aende. No, if ndine issue yemba, andina kuibva ichitaurwa, but I'm aware of that. Ndine issue yemba panapa yekuti mai avari kugara rume yakagara. Imi muri kuregister kuti mai avanogara murume imomo, imi muti munofanira kugara murume imomo. Uyo akapa option yekuti ada kuvhura dore kuseri kuti apinde agende kuseri asainterfere nemi apo. Israel, just I'm aware of everything zvirikuita kundidzidziwa. I'm aware. I make my follow-ups nenzira dzangu. Saka you can't lie to me. Ndakakupai mukana kuti endai mugarisane zvakadii zvakanaka, endai moshe mai ndinomupa munda wake woita sei, woite zvaada kuita achiwaka kumunda kwake achigara pamba. Anobvira ndambotaura kuti endai mubvise mai pamba. I never said that. I never. You see, could these ladies go to Moravagua? And even Pamakabha, Jamagasiya, Muchiti White, Wakabasa, Wachita, the opposite, Wachita, Zawas, what they don't know, no woman never on a place of natural. It's no good. I will put some there on the we are not Amuna kwa munosika, I'm trying to assist you. Kumikari, but amuzi kudakugara. Amuzi kudakugara. Ndikutaura kuti wasikana, you have got no authority over zvinhu zvamakasvika zviri apa zvakasiwa nebaba wenyu. Baba wenyu, yes, he was there, but your father was married. Zvinhu zviripo aita nemukadzi wani. Zvikuti muti mukadzi aripo iye ada kupinda madhadha. Muti muda authority kubva kwamuri. No. It's wrong. Kana anotora madhadha ake, siye atore chii? Madhadha ake. Kana anotora chibage chake, siye atore chii? Chibage chake. Ndechani? Ndechake. Munozwa? Zvikuti muite zvokuti uyu akapinda, munoramba mukutsvagana, muchingotsvagana. Mukaramba muchitsvagana, kwamuchatsvitsana nenyaya inoyi. Kwamuchatsvitsana, mark my words. Kwamuchatsvitsana nenyaya iyi. Hakuna kunaka. Munozwa? Kwamuchatsvitsana nenyaya iyi. Hakuna kunaka. Hatipengi paisusu kuti tinosumudza vanhu. This is not the first time on my door. And I am not make sure to mapa here wants to be an attacker, muchimidzana awakwawo uyagare kakagara chita zvake uyachita zvake. Andina kuti ndambotine le moto wa authority kuti imimi ndimi munofanira kuchengetedza uyu kana kutarisa kuti uyu ari kuitei timucontrol. No. Takati go and live there in kwenyu kwake. Zuri murambe makadzokorana every time kana kudai uyu akakuya. It doesn't make sense. Mapurisa chaiwo kuda kuti for your information. Mapurisa yapa DC mtasa. Haachadi kuona ipa. Tokutaona ipa kamusazi. Hawachadi kuona ipa police case. Because they are saying they are now tired of you. His cases every day. Ndatokonywa, ndatorwa gwere, ndatsikwa, ndapoda, ndadi every day. Hawa mapurisa haashandi mtete. Just learn to do the correct thing. Just learn to do the correct thing. Zvatuita zvese zvazvitwa tikupenga pa. Atikupenga pa. Munozwa? We have accommodated you, Oscar. Pamba. Munozwa? We have accommodated you, Pamba. But hatina kuti dzinga ichi.
kuzandiwa hatina kuti dzingaichii azvizvakataura but izvi manje zvokuti matsikana nhasi matsikana maita so nhasi mafarana ndo nhasi maita so nhasi madai mira endai famba endai mogare zvakadii zvakanaka munhu umwe naumwe wogara pake pakanzaite sei agara simple because mukaramba mutaura nenyaya yababa baba akagara achitambudzika musina kugara makusikapo but nhasi noikontinue toki baba zviro zvababa zviro zvababa no baba wenyu aigara nomwe munhu aimuchengeta don't forget that asiri mai wenyu let's not forget about that ngatisambokanganwa izvozvo kuti baba watu kuti baba wedu akafa achichengetwa neumwe munhu asiri mai wedu izvozvo mukazvikanganwa izvo ndo zviri kupa maproblem because you are now concerned about the benefits yekufa kwababa rather than kuti mungotarisa kuti baba wacho anga achimbogara sei aichengetwa nani aigara sei the truth of the matter is your mother abandoned your father akaenda kuonoroorwa nomwe murume nhasi wadzoka murume wayo wafa wadzoka ko chaitii chaitika murume akamuroora you are not thinking about that you are not thinking about that nhasi mwoyo yako ukariswa dhongi rakaora no don't do this musakona hivi kuti zvinhu zvakashata just respect mukadzi wababa wenyu just respect it mumsiyeni kwake kwakazindokwani kwake what's wrong with that alright pamuri ukanena kugara pazvire dai mamusina unetsana nevarume wenyu muri kumba kwenyu angadawo mboya achigarepo mundiani mai wenyu akaroorwa imi makaroorwa saka angachida mboya kugara baba wenyu afa angachida mboya kugara pamba ipapo ndiani imi makaroorwa mai wenyu akaroorwa baba wenyu afa angada mboya kugara paumba apa ndiani angada mboya kugara pamba apa ndiani tiri kuti isusu yes kurambwa isi mhosva anditi kana waramba unodzoka kakupi kwakabva asi kana wadzoka kwakabva isi passport yekuti ndobvise wari kumusha kwacho kwauri kumhanyira kuendeko dai papasina vanhu wakada usika uchipinda pai dai dzimba dzashanga matombo wangada upinda pai iwe wakaroorwa dai papasina munhu pamba ipapo dzimba idzo dzaamatongo wangada udzoka uchibva kumurume wako uchienda kwapapi let's appreciate zvinhu zvaitwa nechii nevanhu very simple let's appreciate vamwe vanhu zvawaita eaita ngatiappreciate ngatiitende anyway tatapa imimi mochitaura moenda kuti chii motaura kuti koti kwanzi chii right hand